muri Zimbabwe kwazivai ndauyawo panapa kune nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunedza iri kunzi muZimbabwe mune tone chikoro chekuti kuri kubhadharwa $10,000 per term. I see university tiri kutaura zvema high school panapa nema primary schools. So panapa ndangoti ndingodecide because pandazwa nyaya iyi ndabva ndatry kuda kunyazonzwisisa kuti chikoro chipi chii chazonyanyisa kuti zvinhu zvisvike pakudaro izvozvo zvekuti patange kubhadharwa mari yakawanda. Saka ndabva ndangonodhaivhira munyaya dzacho ndichino searcha kutsvaga kuti chikoro chipi. Saka ndine top 10 most expensive schools in Zimbabwe yandangoya nayo kuti ndinge ndichikuzivisai panapa. Tiri kusangana, tiri kuona kuti panumber 10 pane inoitwa Christian Brothers. Christian Brothers ndo chimwe chikoro chinonzi chiri kudhura zvisingaite. Panumber 9 pane Gateway High inonzi iri kudhura zvisingaite. Number 8 Hellenic Academy iri kunzi iri kudhura zvekuti. Number 7 Harare International School iri kunzi iyoyo iri kudhura zvisingaite but iri panumber 7 pama levels ayo ekudhura. St John's iri panumber 6 ndo imwe iri kudhura zvisingaite. Kozoita St George's iri pa 5 iri kutodeedzera mari dzekutoda kutoti I don't think kuti kune munhu angatombororwa nemari iyoyo because yakawandisa pe term chete. Number 4 tine Lomagundi iri kudhura zvisingaite. Tine CPT Senior School pa number 3 pari kutaurwa mari dzekupenga. Falcon College pari kudeedzerwa mari dzekuti ameno. Number 1 tine Peterhouse. Ndo zvikoro zviri kutaurwa mari isingaite. Mari yekuti unotoshaya kunzwisisa kuti kana mubereki aendesa mwana ipapo mari dzacho ari kudziwana kupi. Ndekuomba kuita zvinhu zvikoro zvekuti uwane mwana wa civil servant achienda ipapo. Ndikutaura about ma civil servant vamwe varomba, ndikutaura hangu ma government officials mamwe. But ndikutaura idu vamwe vesa unotoona kuti mwana wake hakwanise kuenda ipapo. For example, kushanda basa rere kana kuti rechipurisa rekungotiwo ndindamubata uri ngoro constable what hakwanise kuafforda kuti uchinge uchiendesa mwana wako pachikoro zvakadaro. Mari dzinozikanwa nawo kuti sei zvinhu zviri kudaro. But I think kuti nyika unofanira kuitawo zvinhu zvokuti tese tigokwanisa kuafforda but tizongochuza chete kuti I think haina ndikwanise kuenda ikoko. Because even muZimbabwe uri ngori mupurisa, uri mucivil servant, uri mupurisa constable, unokwanisa kubhadhara $10,000 pa 3 months pa term rinenge chitaura. Term racho iroro tikada kuunganidza mari iyo salary yako aitombo, I think salary kana yako kana egore inogona kutadza kukwana. I think kana mune nharo you can prove me in the comment section. Ndo nyaya ndangoti ndiwe nayo ndichikubatisa ndichikuzivisa izvo zvinoitika. Unoziva kuti inini ndinongofarira kungoti gaga so that mogara maziva zvinhu zvinenge zvichiitika.